Haleluya, hama dzinodikana. Aregedzai titende Mwari panguva yezuva ranhasi. Sekugara kwandinogara ndichitaura ndichiti, let us continue praying for our nation. Let us continue to pray for Zimbabwe. Ini ndine kutenda kwekuti new Zimbabwe is being born. Ndinozviziva kuti kune dzimwe hama kunzoko vari kutadza kuzvigamuchira. Zvakaprofitwa hazvirege kuzadziswa, nekuti zvimwe zvichida zvakaprofitwa nemunhu wausingafarire. Pamwe zvawaitarisira kuti dai zvabva nekune mumwe munhu anenge ari nani kupfuura Nyamakanga. But chokwadi chicharamba chiri chokwadi, uye hachibve pauchokwadi hwacho chekuti new Zimbabwe is coming and new Zimbabwe is being born. Unoona kune dzimwe hama vari kuuya kwandiri, vamwe vachiita kunge vari kuda kundinyararidza, vamwe vachiita kunge vari kuda kundityisa. Ndinoda kutaura izvi ndisina wandinovhunduka uye ndisina wandiri kutya. Kana vanhu vakatenderwa, kune vamwe vanhu vakatenderwa, mafundisi zvezvi vakatenderwa kuita pastors for ED, vakatenderwa vakatsigira Mr. Munangagwa. Regedza ndinyatsopatsanangura ndipatseketudze. Inini I'm not a politician, I'm a preacher. But tine dambudziko rekuti kune vanhu vekuti ukatsiura kana kuti ukaedza kuda kukorekta patadzikwa nemapoliticians, vanhu kuti wa a politician. I'm not a politician, but I will remain a preacher. Sekudanwa kwandakaitwa. Adonija ndoidzokorodza. Adonija abvuta umambo. Haana kuenda kunozvigadza ega. Listen to me very careful. Akatora Joab. Joab was an army commander wehondo yaDavid. Akatora Abiata the priest. Kureva kuti Abiata panguva ino mufundisi. Akatoenda na Adonija kundobvuta umambo. But vachinyazoziva kuti Jehovha wakapikira Dhavhidha kuti iwewe Dhavhidha pamazuva ako haungagone kundivakira tembere nechikonzero chekuti maoko ako akazara ropa. Asi mwanakomana wako uyu Solomon ndiye achagara chigaro chako uye ndiye achandivakira tembere. Saka vana Adonija na Joab nana Abiata pavakaenda vakasiya Solomon. But kusaidi kwa Solomon kwakange kuina Nathan the prophet. Not only Nathan, also Zadok the priest. Kureva kuti kwa Adonija kune mafundisi, kwa Solomon kune mafundisi. Saka ikodzero yedu isusu mafundisi kuti tinofanira kusapota chinhu chine chekuita chinopromota the rule of law in the nation. Point number 1. Chinopromota justice. Point number 2. Chinopromota umwari. Point number 3. But dambudziko raitika nderekuti tine mafundisi zvezvi zvekuti manje vanenge vachitaura kuti ari kungotaura zvepolitics. Izvezvi anenge achitaura kuti ari kukomenda izvozvo. You cannot separate these two things. You cannot separate. Vaya vanoti ngatiparidzei Jesu, paridzai imimi Jesu. Isusu regedzai tiite zvatakadanirwa naMwari zvatiri kuita pari zvino. Uri kuona here kuti narrative iyoyi inofanira kuchinjwa. Iyoyi narrative iyoyi. Hubert Angel paakanzi ambassador, hakuna vanhu akambotaura kuti usaite ambassador weEurope neAmerica. Hakuna akambotaura. But he's a pastor. He's a prophet. Prophet Emmanuel pavakadaidza Mr. ED kuchechi kwako wachisimudza zvibhakera ndikavatsiura kuti you cannot turn the church of God into a political rally. Vanhu vakati aiwa ane jerasi nekuti haana mota, haana dzimba, haana vanhu vakawanda. Vachinondinakidza ndechekuti Mwari vanoramba vari Mwari muuzhinji hwedu kana kuti muushoma hwedu. Mwari vanoramba vari Mwari. This narrative it has to change. Madzibaba edu isusu, kana ndotaura madzibaba ndikureva madzibaba ekutenda vakaita sana Andrew Taunashe,
vakaita sana baba Guti, vakaita sana Nehemia Mutendi, vakaita sana Marange, madzibaba edu pakutenda, vakarunzirwa nemapoliticians iwaya kuti munofanira chete kungoparidza nyaya yerugare, havana kutenderwa kuparidza nyaya yejustice. Ndosaka chinzi let us pray for peace, but chii chinomboita kuti peace ivepo? Let us pray for peace. Let me tell you, I'm not praying for peace. I am praying for justice. If justice is served, then peace automatically will come to pass. Muna akanzwa mudumbu kuita manyoka, atimusoni kusuroko kuita manyoka asabude. Azite kuti munhu ari kuita manyoka ndikatanga kuita manyoka pandiripo panapa. Mungagone kundisona kuti manyoka asabude. Tinorapa mudumbu, muri kukonzera kuti manyoka abude. Kurapa mudumbu ndiye kuti justice. Kana nyika isina justice, haina peace. Munhu nemunhu vatadzirana chinodiwa justice. Izvezvi so umwe ari kuti ndakabirwa ma-elections, umwe ari kuti handina kuba, hapasi kudiwa peace, pari kudiwa justice. Saka amungatudzo kuti ngatinamatire peace. Umwe ari kuchema izvezvi kuti ndakabirwa ma-elections angu ini, ndakabirwa inini, vakomana ndakabirwa ma-elections. Azviite mafundisi zvakuramba akanyarara. Regeza ndipatseketudze. Uri kuona here kuti Mr. Mnangagwa vari kunzi wandibira mavhotsi angu, Mr. Chamisa vari kuti ndabirwa. Pakadai hatinamatire peace, tinonamatira justice, wogadziriswa. Justice yasevewa, peace okay, justice yasevewa, pano yachinonzi reconciliation. Vanhu voyanana, vanhu vabva mukuyanana, pova nerugare. Saka mufundisi wakauzwa nemapoliticians kuti iwo nyaya yejustice siyana nayo, ndava mapoliticians ndo yavanoshanda nayo. Iwewe mufundisi namatira peace, which is a wrong narrative, which I believe in this season and in this generation, and we are the generation. This narrative has to be corrected. Ndine vanhu vari kumhanya na Romans chapter 13 vachiti tinamatire madzimambo. Yes, we pray for the kings, those in leadership, we pray for them. But musandiudze imimi kuti Paulo nana Peter nevamwe vese vainamatira Nero paita persecution, kuti Jehovha ropafadzai Nero aramba aripo achiuraya maChristians. Musanyepere vanhu. Vaitonamatira kuti Mwari tipe mutungamiriri achatirerutsira kuti tiregere kugara mumakatacombs tinamate Mwari takasununguka. Uye musanyepere futi vanhu mafundisi kuti imi hamungandiudze imimi kuti imimi vana madzibaba wimbo. I'll give you a very good example. Vana madzibaba wimbo vaiprofita zvaRG Mugabe munguva yehondo, vachinamatira magerila. Vanga vasinganamatiri masoja Smith, vanga vasinganamatira Smith, vaitonamatira magerila. But panguva iyoyo Smith ndiye akanga ari mambo. Vaidi kushandisa Romans chapter 13 kunamatira Smith. Vana Paul vaidi kushandisa Romans chapter 13 kunamatira Nero. Vana Rekaitangwena vaito madzimambo vaitoyambutsa vanhu magerila iwaya. Vana Christopher Mutsvangwa nana Chinotimba ndo vaiyambutswa vachienda kuhondo kuMozambique. Saka this narrative, it has to be changed. Mufundisi kana akataura kuti makundi kana pakati, it's not politics, it is the message. It's another dynamic of the message. It's only that the gospel, the dynamic of salvation, but the gospel is broad. We have got many dynamics. Salvation, sin, these are some other dynamics of the gospel. Reproving, correcting, rebuking a politician is done by the church. That's my responsibility as the bishop. Kana uri mfundisi usingatozvizive kuti church iri pamusoro pa politician, then wakarasika. So this narrative, it has to change. New Zimbabwe is coming. Hazvinei kuti chii chiri kuitika izvezvi zvakarehwa naJehovha, iye wakareva shoko wakatendeka. Ndinokusimbisa mwana weZimbabwe, don't give up. Let us continue to pray. We are praying for a new Zimbabwe. We are praying for a better government. And it is our right to pray for a better government. It is our right to pray for a new Zimbabwe. So you understand with this narrative, it has to be changed. And we are here to pray for Zimbabwe. We are even praying for Mr. Mnangagwa and his government. We are even praying for Mr. Nelson Chamisa and his leadership. We are praying for every politician. Kuti Mwari avaitire zvakanaka. New Zimbabwe is coming.
Second independence is coming. God bless you.